Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Pashinjava Panganai by Beth Muprofita wedu wenhema back again achinyomba Prophet Makandiwa. As you all know, pane video ya Prophet Makandiwa vachidedzera kuti neSunday muye kuchechi kwangu ndoda kuti anobva aziva kuti chii chiri muhomwe mangu ndobva ndamupa 1 million Zimbabwe yese. Saka ndozva zvitaurwa naPashinjava Panganai by Beth Muprofita wedu wenhema chiti iye Pashinjava hanzi on Sunday vaMakandiwa ndikauya nechirema chikafamba ndokupai 10 million USD. Ndozvataurwa naPashinjava Panganai muprofita wedu wenhema. What you have to know is that inonzi same WhatsApp group. Pashinjava anotozviziva kuti Prophet Makandiwa vanoita chitsotsi hapana zvakadaro. Saka inonzi same WhatsApp group. Munongoziva nemo Panganai naye akambokonzeresawo nendimi dzake dzenhema. Saka Pashinjava aenderera mberi akanyora futi achiti old prophets ngambomira guka newhisky. Handisi guys tinoti kudii nazvo, asi ndo pane nyaya yacho. Pashinjava ari kuzviramba, ari kudedzera kuti imimba Makandiwa muri kutaura nhema, hapana zvakadaro. Imimi kana mukaita se ndiri kuuya nechirema ikoko chiri pawheelchair, kana chikangofamba chete chikasumuka chikafamba, sezvo imimi muchizviti muri profeti vahombe vanogona, sezvo muchisvora vamwe maprofeti muchiti pane vese muZimbabwe anongondiudza kuti chii chiri muhomwe mangu ndomuita se ndomupa 1 million USD. Saka inini ndakuchinja, ndakudedzera kuti imimi vaMakandiwa vacho ndiri kuuya nechirema ikoko chinenge chichifamba chiri pai chinenge chakaiswa pawheelchair chisingagoni kufamba. Hanzi naPashinjava kana mukachinamatira imimi Prophet Makandiwa chikasumuka chikafamba ndobva ndakupai 10 million USD. So guys, handizivi kuti kudii nazvo, asi nyaya yevidhiyo yaProphet Makandiwa vachitaura zvakadaro yakonzeresa hondo yemarudzi kumachechi akasiyana siyana, vanhu vachibvunzana kuti ko chii, ndeapi maprofita echokwadi, ndeapi maprofita enhema. Ndo pane nyaya yacho yese guys. Handizivi guys kuti kudii, asi ndozvataurwa naPanganai muprofita wedu wenhema. Thank you so much.